Harisi basa rangu kana mwana ari wedu tese kuti ndine ndivauti zvakati zvakati munofanira kuti mundifonera kuti maapapi ndokuti tiri pamwe chete mukuona ndikokufonerai ndikokufonerai zvozonyatsoita zviright handita zvakawanda zvimwe zvakawanda nditozviziva but handizvitaura Ini ndatofonekwa na mama ndandisitoripo and mama vakati vazi vanhu ngavauye ndikatobva kwandabva ndikabva ndauya. Mama Ma vari mama mama vari kumba kutondifonera ndikabva kwanabva kusvika ndauya kunoko. Onai mainini ndomunhu Zvazviri right wani. ndiye mandotonyanya kuti sei vasiri Ndinatomboepo zvakawanda zvandichitoda kutoitawo but ndatoita effort yangu kuti mwana wasisi wangu ndiende bhozi nini mai vake varipo avanga vasipo mazvi avanga vasipo pane zvino mese makadai makanaka muna chamakangonditadzira saka ndiri kuitirai hasha Ko Ndikuita nai- hasha zvokukanganisika Nai kuzvedu, nai handisi kuda. vamuguti vamuguti Ndiregererei ndiri kutadzirai ndozviziva ini ndatobva zvakanaka ndatofonerwa ndasipo ndakasambobvira ndifonera sina mbuya kunobhozi inini handina mwana mazvi handina mwana but ndaisa effort yangu kuti mwana wasisi wangu sisi wangu wakavharika ndiende but ndasvika kuwo ndiudzwa kuti kwanzi imimi hamusi kudiwa Aiwa tira kudero. Ndotenda nerudo rwako Tatsanangura wani. But kwanzi Kuti vari kushanda vacho vari Vakauya kuti panapa, vati vaungana munhu panapa. wese ari kuenda kwatirarai pamwe ngaange chete. akararawo pamwe chete Kuitira nevamwe kuti ati makanzi muchafonere muye motifona isusu ndopakanganisika ipapo ndati Ini handioni chakanganisika ipapo unokuti Maide handisi basa mangu rangu daiso. kufonera everyday kana mwana wedu tese taatifonera nei Eh. naye asikana imi Mwana mai ndiwe tese. kungopindurana zvakanaka ngatifonera naye imondifonera maguma ndifonera uri ini handitorina kana foni ndikatorasa foni Mama handina ifutana kana foni Ai, mama ini nyifutana handigari namama ko mafonero pai naye mainini Ina vafona pafoni yasisi mother handigari mata ana namama namba dzangu Ah, ini papa handizozivi ini handigari namama Asi nyaya yetsika Zvaka- ndeyekuti pakakanganisika mama havana kudii. ini hangu Havana kufonawo. ndokutenda nerudo rwenyu kuuya ini handichamati manditadzira ini kuona zvese zvamukuita zviri right kwandiri ndatobva kana ndichobva ndichindikaenda bhozi mwana wasisi Ko saka apa chakanganisika chii? ndakunongosiyana nazvo bhozi nani namwana Chii chakanganisika? ndakunongosiyana nazvo ndosanyindotenda nerudo rwenyu Tanga takubvumirai ka baba tichiti sezvo vasina kupuwa shoko vari vana mai vemwana hatina tinongoshanda navo vakadaro varara kwavarara Eh, asi yazoita noizi mama zvino gogo vasika taida gogo but Eh, kana gogo vasika vanga vari right Kwidza gomo gogo vatofonerawo inini vakati huyai muende kugomo Zvazvisina Ini ndikatobva kuipa. kwangu ndikauya vakati makumbo noizi angu ndo yatangosora tatati zvakawanda but mama handikuzvitaura tiri pasituation atiri ari kurwadza chiuyai muende kugomo nevana aiwa ngavaite sei ndo vana mai vemwana tinovada vana vabvura vagara najunior muna agara najunior ndini namama vangu Chinzai. Takakanganisa kuti hatina kuzofona. Vamuguti. Ina Vamuguti. Ndoda kuti titaure nemuramu wenyu. Nai mainini vachuni mondinzwawo. Isu totove vabatsiri totorwadziwawo. Tichikubatsirai ini ndimi imhuri yenyu handitika. Zvino imwe mukauya kuzoti muchiita noizi panzvimbo pasingaiti. sekuru ndonyatsoya ndikagara apa kuti baba junior ndo vatanga kutaura Ini zvavanoda chinhu chandoshora nechekuti handina munhu wandinotya. Handiti munoona. Kana wasvika ukakanganisirwa woona utungamiriri huripo. Konai vanotungamira apa ndevapi chionai zvatiri kuitana. Maide ma moyananiswa zvakanaka kwete kutanga moita noizi. Mune modomhura nesu. Inzvimbo dzedu dzinoera idzi. Tinogona kungo kuchaja ipapa pa mombe inotsika ipapa apa. Nekuti kanganisira zviera zvedu. Handi munoona. Isu tiri kubatsira imi mukakanganisirana honai utungamiriri huripo nhai vedu eh, ndiudzirewo ndibvunzirewo mashoko andiri kunzwa anoti anoti hanti munoona moyananiswa muzvakanaka kwete kupopotedzana muchipopotedzana panhu pakaita sepapapa izvozvi vamwe ava hatina mazuva akatoti kuti tisingadye tichiitira nyaya iyoyi yemwana wenyu yemwana wenyu iyoyi izvozvi vanhu vari apa vane nzara apa kubva nezuro hakuna wakadya kusvika madeko kusvika vasvika ipapo Daione nzara sezvatakaita vamwe shamwari ka Eh? ungade uchinyanyonzwisisa zvatiri kuita tiri kuitei Nai. but ah, zvine moya muchiitoita semobva nyangura handisoti kunyanya kukanganisa but pakutsiurwa munhu unobvuma kungotsiurika pamupaka kana muchi ma- ma- hasha dzapera chiuyai pana vamwe Hasha tataona dzapera. mistake baba kuti Mouya kana vanga pana- vasina kuudzwa Right. eraitika hayo haira ndivana Haina mai eh, hapana hatifaniri kuita chakaipa. Eh, uyai. vamwe vavoone zvinoitika kuya ndakazotukwa muchafonikwa then Paitika Aiwa. mistake ipapo. Ndipo pamaide mangotaurirana Mainini. pasina Paitika kupopotedzana mistake Chiuyai mugare pano, tazviona chiuyai, kuti era chiuyai yabva mugare. kukuwanditika Ehe. havana kukuzivisaika tiuyai tiite tione nhema idzodzo tibude tigadzire Chiuyai pana vamwe mwana wenyu Chiuyai pana mwana vamwe. wenyu Mwana wenyu, nyangwe tiri mukaita kutokubatsirai nyangwe mukaenda kupa hazvichinji nimi makamubereka Zvinochinja. Akaita nepamwe asi sisi vana mai. Eh, saka chiuyai henyu mugare, chiuyai muende pana vanhu muitewo zvinhu zvakanaka. Ivo bhudhi vacho vanga vachitoti mainini, kureva kuti hazvichinji nyangwe mukaitana sei. Zvinodiwa panyaya dzakadai so Aiwa, mainini. isusu hedu tazvizwisisa. Zvakawanda zvandisiri kana Maifanira kukumbirai. kuvata handi. Eh. Vakatsanya. Yes. Vanhu vari uku. Yes. Hatina kuzoita sei, hatina ku- Ini hangu handizivi zve- Mama ungatozivi kuti ndozvataona. Vanhu vaenda kugomo. Saka sezvo muri vana mai pasina Ndaingosezvo ndiri mai pabana pandichasara kuenda. Eh, pasina mai Ngandiendewo ndohwa. chingouyai chero pasina mai, uyai pana Ndokuuyawo vangu. kwandaita. Eh, saka chiuyai. Akanganisa ipapo, tiregerereiwo. Eh, chiuyai, chiuyai pana vamwe Nekuti modzikama. abudewo kuti atitoshurira. Eh, eh, saka ndo zvatisingadi zvekuti kana Vana mai vakabereka shuwa tingaita basa rose chinhu rivasipo. chatisingadika, regai kuti imika kana muchizivana pachenyu kukanganisana kwamunosita, motora nyaya dzenyu dzakudhara Modziisa mozoisa patiri. patiri. Handiti munoona? Ehe, hatidi izvozvo. Zvazongoitika. Imi itai zvinhu zvinoitwa, handiti inzvimbo inoyera ichi, handi munoona, haibvumidzwi. Dei kuchiine Saturday makanga maenda kuna kwamai kwamai president, makanoudzwa zviriko. Kuna makatobhadhariswa, uye akabhadhariswa ng'ombe ngani? Four mombe. Four ng'ombe. Nenyaya yakapasa kufanana nei. Nenyaya dzakaita seidzodzi, handi munoona? Zvino tikakutorerai matani, tikakupai masamoni, tinongoitumira yoenda uko mberi uko. Vari kuti omesai panzvimbo dzenyu. Omesai panzvimbo dzenyu dzinoyera. Eh. Imouya motifukurira madhirezi pakadai nokukurira matirauzi, hatidi Aiwa, zvinhu zvakadai. pakanganisa. Eh, hatidi. Chiuyai muhoona mwana wenyu, titsvage tose mwana wenyu. Ende Chiuyai. futi imimi vana sisi imimi toda kuti kubva nhasi tidzidzisane. Mwana uyu kana muinaye mudzidzeiwo, achaona kudzimba dzavanhu ipapa anoona ari kufamba mukati mevanhu hobho, tarisa mapfekero ake. Upindura namapinduro okuita Trishi. Tinavo vana vahombe pane mwana Zvoti norova vanhu, norova uyu. Trishi. Mwana akanaka akasvika uyu, mudzidzisei uyu. Aiwa, uri kubhaiza mbutrishi ukadaro. Ndakutaurira. Hazviitisa izvozvo mwanangu. Une simba, ndozviziva kudarika isusu, but Baba mukuru vaya ndotezvara vako pachivanhu. Mwana wedu usadaro. Ndakati tinokutorawo soesa junior. Vaya nditezvara vapinduka. Ndekupe respect isingadi, but makazotanga kutochinja nenyaya yejunior. Usandipe respect. Usandipa respect. Ndotokupa respect because muri mukuru wangu, but makazotanga kuchinja. Ndiri kutsiura zvakanaka, ndekupa respect. Waindipa, usandipe izvo. Ndakupa respect, makazotanga kutondiudza kuti ndichikuudzai pakasara. Aiwa, Tsiurai murudo wani, bamukuru wangu, mainini. ndotovapa respect because bamukuru wangu, but kuti vavo zvavataura ndozvamai. Nditezvara vako. Handizivi hangu. Zvakanaka zvinotaura mainini, kamuda kuzvinzwa. Handi munoona ana mai Sheli vana mai Sheli ava vari mukomboni ava, vana mai Sheli nana mai Fani vaya, takarambana kudhara nasi vavo, but nanhasi isu tinofambidzana isu. Aiwa, zveyo ukama huperi. Uyu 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 ndo mai vajunior, zvichinji baba. Panodiwa chete anything iyeyo ndiye mwe mai vacho. Saka kana uya angauya zvakanaka. Asi kana tichidzidzisa kuti kana uchiuya kuvanhu uya wakapfeka samai. Mai, tikata matare pasina mwana. Uya zvakanaka. Uya apa une noise. Apa kupfeka kwako hauna kupfeka semunhu anoziva zvaari kuita. Tinokutora sei? Mainini, usadaro. Tiri Uri mai iwewe. Uya umirire mwana wako zvakakwana. Hatibvisei mashoko chete nyanyanya. Handiti murugare. Hatibvisei mashoko. Avo nditezvara vake avo, havasi baba mukuru. Ameni, mazvinzwa, ndazozwa mazvinzwa.